mulandu zvakakwadzwa pamanyewe kupolisi ripoti yangu vakomana avo vanetsa vari kurova chero nechemberi vakatomborova mapurisa uye zvino vakabaya mumwe mukomana pahuro. Nhasi vabaya inini vakabaya vamwe kwamutwe. Saka vakomana vana vemunharaunda asi vari kuregerwa varipo hachikuziva kuti basa repolisi chii. Vanenge vachizivikanwa vanhu vanozivikanwa vanhu vekuvatsvaga ndo vari kuleka mapurisa acho haana kana basa. Asi mapurisa acho ripoti dzese dzinoenda anenge ari kutyawo. ripoti dziriko asi hapana ari kubatwa variko nemakorokoza iwayo. Vanhu vese pamanyewo vakutochema nevanhu ivavo. Asi tinoziva kwavanowanika. Kwavanowanika vanogara vari pasi kuti vakomana vari kuziva kwavanowanika asi kuti vabatike. Dai mapurisa atotiwa mapurisa ekumwe avavinga mapurisa vanetsa kumanyewe vanetsa. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuda sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, ndisanaenda kumberi handina nguva yekuswera ndichipindura macomments enyu afana wema$10, but vamwe vacho ndambokupindurai zvenyu. Pane live stream yandakaita nezuro tichitaura nyaya yaChivhayo nemashandiro aari kuita pamwe chete navaMunangagwa. To my surprise, unoona umwe munhu anofananidza Wicknell Chivhayo naElon Musk. Chii chakadaro ichochocho? Ndichagadzira video ndonyatsouya ndombokupedzera yafana wema$10 nekuti makutoenderera makutojairira ndombokuonesai the difference between Wicknell Chivhayo and Elon Musk kuti chii. Totangira ipapo tienda kumberi, but zvisinei pavidhio iri ndikutaura nezvemakorokoza for ED. Makorokoza for ED vanhu ivavo vanetsa kuMhondoro Ngezi uko vari kushungurudza vanhu, vari kurova chembere, vari kubira vanhu, vari kutovharisa mabhawa, vari kutonga, vakutoita kunge nyika ndeyavo. Makorokoza for ED. Saka panapa ndine vidhio randinaro ranoda kukuratidzai. Ndanzwa tsitsi pana baba wakabayiwa ziso nemakorokoza aED aya. Haasi kusungwa, ari kuita zvaanoda munyika. Mapurisa atadza kumasunga. Aminoti ari kupiwa mari here kana kuti ari kutya here? Ndo the same thing chiri kuitika futi pana Magaya. Once kana ungori napresident muhomwe mako chete haufa wakasungwa. Magaya ane marape cases akawanda, ane nyaya dzefraud dzakawanda dzaari kuita mukomana nedzaakaita. To an extent yekuti Waterfalls police station yakasvika pakutaura kuti isusu takanzi tisaite nyaya dzaota Magaya, nyaya yehuori. Ndo paipe pamunonzwa vana vaRusika vachitaura, ana mukoma Jeff Judah vachitaura nevamwe vakasiyana siyana kuti munhu uyu ngaachienda, huori hwanetsa. Kusvikira pamwe wake waibawo naye Chiwenga kutaura kuti nyaya iri kuita kuti nyika isende kumberi icorruption, huori. Ukaona mbavha yakuona kuti chimbavha chakaipa woziva kuti chinenge chakuitwa pamhando yepamusoro, palevel yepamusoro-soro. Ndo nyaya iri ndikufamba nayo yehuori. Pandisandapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi
raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasemu namba idzodzo toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Right, pana mazvikokota vekugadzira marufu ndo vatinawo panapa, hanzi Caleb Just Investment, Fix and Supply of Timber. Namba dzavo ndo dziri pascreen idzo. Kana uchivaka ndo vanhu vekubata, vanhu vane masini akachipa ende vanokuitira maservice avo zvakaita sei zvakachipa uye zvakanakisisa futi. Hanzi roofing, roof leaks, tiling, driveways and ceiling ndo vanhu vekubata ava. Saka iwewe kana wakangwara, kana uchivaka, kana une hama yako iri kuvaka, bata namba dziri pascreen idzo. Woita sei wovapa. Usakanganwa kutaura kuti tabva nekuna DJ Holly nekuti chi ndo password iyoyo inoita kuti upiwe discount yekuita sei yekukora chaiyo handitika. And then at the same time ngatisakanganwa gwenzi redu rephytomed richiripo, harisati rapera, harisi kupera zvekumhanya gwenzi iroro, rakazara. Vari kutoda kuti mumwe nemumwe aite sei ariwane gwenzi iroro abatsirikana handitika. Saka kana uri kuZimbabwe, bata namba dzakanzi Zimbabwedzo, wotaura nemusikana anonzi Nyari. Kana uri kuSouth Africa, wobata namba dzakanzi South Africa, wotaura nani neanonzi Koni handitika. Rega tipinde muvhidhiyo yedu muzvionere mega, musazongoti Hole aingotaura zvinhu zvemusoro wake. Aiwaka, tinofamba nedingindira rekuti umbowo pane nyaya dzese dzatinoita handitika, tokuratidzai, tokutsanangurirai, moita sei monzwisisa. Vanhu vakakwadzwa pamanyewe kupolisi ripoti yangu. Vakomana avo vanetsa, vari kurova chero nechemberi. Vakatomborwa mapurisa, iye zvino vakabaya mumwe mukomana pahuro. Nhasi vabaya inini, vakabaya vamwe pamutoe. Saka vakomana vana vemunharaunda asi vari kuregerwa, hatikuziva kuti basa repolisi chii kana vanhu ava vachiregerwa vachitofamba vachioneka vachitenderera. vanobeka kana mapurisa achona anenge anopuhwa mari pamamina, havana kana chavari kumboekisa. Pane mupurisa wani ari kupuhwa mari anozovazivisa kuti nyaya yakati akuudza vanhu ivavo iye achipuhwa mari nemakorokoza. Vana vari kuita chikorokoza, nomudhara wakatokuwara, ziso rakatobviswa richadzorerwa naro. Shuwa munhu otanga kuigwa ziso ari mupenyu, maripoti achimboenda kumamina. mapurisa arimo munharaunda. Batai vanhu vasida kuvabata takusha zvotoita semanyewa pachatofariki. Vanhu saizi rese polisi haina kana action. Kwakarohwa kwamunatswa akarohwa, iye zvino mudhara warohwa, kukarohwa kwamutema, kwarohwa kwamaganda akabayiwa nebanga, but hapana ari kubatwa. Saka takutotadza toita semanyewa nekuda kwepolisi iyo haisi kubata vanhu. Hanzi polisi iyoyo haisi kubata vanhu. Ndopapai pandakambokuudzai nezvemufeso wamunosimbisa, wamunobhiga stereki, mufeso weZANU-PF anonzi Tafadzwa Chidau uya. Ngaende kaanobata ati tadzifambira nyaya dzacho. Pana anofambira tunyaya tusina basa rese. Iyo nyaya iri kupisa iyo, munhu aripo ari kutaura takaripota kupolisi, anozvita private investigator, ngaende kaanobata. Ndopapai nechiti musabhaizwe, musavharwe kumeso netuma-ex twevanhu veZANU-PF. That guy is a ZANU-PF guy, aikwikwidza for ZANU-PF akadyiwa, ndosaka muchimuona achiita zvaari kuita. We have seen him kuma-events eZANU-PF, and imimi you are too blind to see. Nyaya iripo kai, ngaende auye aifambire. I'm going to tag him paningiri pa-X account yake nepafacebook. Tomutaura kuti mukomana ndionoita basa iro, basa rirapo iro, muone kuti haana kana chaanofambira. Ndopamunomaziva kuti munhu wefake, munhu weZANU-PF ngaanosunga kamapostori. Hanzi mauyoyo ndakufunga mapostori for ED, ndine nyaya yandinayo iri palisti pangu yandiri kufanira kuita futi ipapapa, Makorokoza for ED. Vanhu ngwarai, vanhu mukai, onai zvinenge zvichiitika. Musangotera mhepo dzepasocial media idzi. Rega tipfuurire mberi munzwe kuti vanhu vari kushungurudzwa.
mapurisa akatomborohwawo. Unoona kupi munhu anowana simba rekurova mupurisa achisiyiwa. It means kuti ane backup, and the backup yacho haisiye 2 cents, iri kubva kunani, kune mukuru wehuori. Hanzi hatina zvatinoita. Vanozoganza anotaura kuti ndiri ndimbo. Saka polisi takutadza Pano basa rayo. pamanyewe hapanisina achandirova. Tinodasvika pakukwadzirwa mbamo. Polisi haina zvairi kuita, iri kumboita follow up. Ndakatoenda ndikanopa ripoti kupolisi, but hakuna chakambouya. Vangoti hatina fiwa, havana kuteera. Vanhu vatogadza hatina zvatinoitwa. Takutobvunza kuti kwamamina kune mupurisa ari kukomunikata nanhu ivavo. Vakatiza vanongoenda nyaya yemva yangu nyararwa. Yobva yakadaro. Izvozvo after mwedzi vanotodzoka vagoita imwe nyaya futi. Vachingokuvadza vanhu. Panyuye vaitoda kutema munhu. Panyuye vaitoda kutema ndipo vakazokuvadza mudhara panyuye ipapo. Christmas wakabaya munhu nebanga. Saka hazvitomboziya kuti kwakubvisa murandu ziso. saka hatichaziye kuti pamanyoro tofarira kupi. Totidza mushere. Zvakutotinetso pamhonzo kuti kumanyewa hatitomboziya zvokuita. Nyaya dzacho dzawandisa. Hapanetsa pamanyewa. Chikachero ukamuona achifamba. Kutosangana naye. Dai mapurisa atotibatsirawo. Mamwe wemapurisa bhozi pamamina hatichabhuone kuti Kuvadza munhu kusvika kudai. vanenge vachizivikanwa. Vanhu vanozivikanwa vanhu vekuvatsvaga ndo vari kuleka mapurisa acho haana kana basa. Asi mapurisa acho Ripoti dzese dzinoenda anenge ari kutyawo. ripoti dziriko asi hapana ari kubata variko. Nemakorokoza iwayo. Vanhu vese pamanyewa vakutochema nevanhu ivavo. Asi tinoziva kwavanowanika. Kwavanowanika vanogara vari pasi kuti Vakomana vari vabate kuziva kwavanowanika asi kuti vabatike. Dai mapurisa atotiwa mapurisa ekumwe avavinga nekuti. mapurisa Vanetsa kumanyewa. polisi pamamina hapana zvairi kuita. Takutotya kufamba munzvimbo medu. Takutotya. Munototizira kupi. Tiza musha nekuda kwevanhu vanotozivikanwa. Hanzi taakutotya kugara munharaunda medu, taakutotya. Dai mapurisa mamwewo zvawo asiri mapurisa ekulokesheni kunoko auya atibatsirawo. Pakashata mazuva ano. Munhu akangofunga kuda kuba recently pane munhu airova munhu wecity council angaklempa mota yake zvikanzi I need justice. Justice yacho akutanga kutoputitsa munhu. Amenokuti vakutoita kunge nyika yekumba kwavo. Handichazozivo zvangu inini vanhu ava ndavatadza zvekutodaro, but ndonyaya yacho. Tinoramba tichiuya nazvo panapa tichifambisa mashoko kuti uzvizive, kuti uchenjere, kuti ungwarewo, kuti uone kuti kana uchisapota ZANU-PF, you are supporting ZANU-PF at your own risk. Pakuda shanduko apa. Pakuda shanduko so that zvoita sei zvoenda kumberi, and the center of corruption yese, uori hwese hwakaita sei hwakazara pana president. Makaona live stream, asina kuiona endai munoona live stream iyoyo, munobva madzidza zvakawanda. Ende ndakataura nyaya yemari yana Mike Chimombe yakabiwa, mari yembudzi, kuti mari yacho yakaiswa muaccount yemukuru wenyika. Zvinhu zvinonyadzisa. Pakashata, pari kupisa. Ndonyaya yanga ndichifambira zvamanje manje. Gara wasubscribe and hit the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. It's for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes. It's bye for now.